Hallelujah. Mwari wa Abrahama, mwari wa Jakobe, mwari wa Isaka. Masikati ano mambo emadzimambo. Timumukokani panono shajwa masikati. Timumukokani pana zose mwari wa masimba ose zitatu kuti wapezvara nhasi. Munochiziva chinangwa chatashira paneno ndawo Mwari. Ndinoti kwamuri muIsamatenga makarangarira vana vokwaIsraeri muchipita umakavetongwa naFarao. Mwari tatongwa muneno nyika nemuchadhumbi Mwari. Mwari wamasimba ose wanikurira kwavana veZimbabwe. Marangarire nyika yeZimbabwe Samatenga mukatuma Mozisi mwana mutukutu. Ndatiyo uyu mwana Mwari untungamirire pana zvose. Mwari wangu ndimushatirire veripirisi eripi oga tenzi ndinoti naiwaya mashoma ndinoti kuna Shamisa tungamirira yenyika saMozisi. Vana venu tarira rwanitoro iwani Samatenga kurira komwe nomwe kopano ushinga Samatenga kubva mangwanani kusvika panoishaji. Tikarindira iye muranda wenu Mozisi kureva iye Shamisa. Ndinoshora nezina ndisakakwerera kushova oga ndinoti Mwari kuna vose vakuda makakomana enyika vezhira yechichinangwa. Mwari pavachakuda paneno ndawo ungana waprotekta mumizi yavo. Tinoziva kuti popanishajindi Mwari wangu ndinoshati ndimupendere pilisi yedu oga naiwana mashoro madamu oga ndimuzara Jesu Kristu Nazareta. Amen. Zanuya
Zanu ya udade. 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 Chaipu. Aiwa siyabonga kakhulu. Ufuna ukuhlonipha umkhokheli wethu, baba wethu. Hey, Tablos, you want water there? Please, please. Tamusa oye! Tamusa oye! Ufuna ukuhlonipha umkhokheli wethu, ubaba wethu, Advocate Nelson Chamisa, jaya izandla! Ufuna ukuhlonipha bonke abakhokheli bakhona, onke ama-champions, ama-councillors, onke bavela uHwange Central, bavela uHwange East. Chamisa oye! Chamisa oye! Oye oye! Oye oye! uHwange East oye! uHwange Central oye! Ganjile Mulombe! Gangile Busana! Gangile Busana! Thank you very much. Let me take this opportunity to invite our change champion chief, the president-in-waiting of the new Great Zimbabwe, ubaba wetu, Advocate Nelson Chamisa. Salibonani Ninjani Ngwine Mbisana Ngwine Mbisana uHwange East Ngwine Mbisana Taboka kasa Taboka. First of all, I want to acknowledge the citizens for the patience. I honor you. I respect you. Thank you for your patience. We're supposed to start earlier by the meeting with some community leaders. And of course, I also have a meeting with some of our leaders just to appreciate their concerns. Because as a family, we want to work in unity, not tula. We don't want any person who is left behind. And as a leader, I can't unite the nation if I'm not able to unite the family of change. So I to deal with certain issues, but I'll come to those. And thank you for your patience. May God bless you. I want to acknowledge our members of parliament, sitting and prospective, who are here present. I'm used to dating when we are meeting on the other end. You know, I don't know why you had to come here, but it's still okay. You remember in 2018, Dete, we had a meeting by Cross Dete there. Yes. And I want to thank you for voting overwhelmingly in 2018. Yes. Thank you for voting for us here in uHwange East for the president. Silotemba Ubudai Sizagoa again. We won for the MP, we won for the councillors, and we won for the president because of your love, because of your support. Thank you, uHwange East Womuse,
We appreciate you. Thank you for continuing to vote for us. Thank you. But as we go to 2023, yesterday I was in Binga. We had a fantastic meeting. In fact, fantastic meeting. Binga is the best. Binga is supposed to be the capital city of a new great Zimbabwe. Capital city is not just in the name. Capital city is in the attention. Capital city is in the development. Because people in Binga are so caring, so loving, and so committed to change. But I also know that you are the same here in Wangeist. We honor you for that commitment. In fact, I would say, Matabele North, we are proud of you. Thank you for continuing to be strong to support the change. Why is my heart in Matabele North and in Wange in Binga? It is here because I know we have so much resources, but we have so little development. Do you know that here we have the mighty Zambezi? Do you know that here we have the mighty Wange National Park? Do you know that here we have the mighty Timber? Do you know that here we have the mighty people of Tonga and the Nambia? Do you know that here we have our mighty minerals? Do you know that here we have great animals? We have great tourism. We have the Wange Thermal Power Station. But guess what? With all those resources, there is no development. So my message is very simple. I've come here to Wange to say, be of good cheer, be happy. You Zimbabwe have been remembered. There is a new leader who is coming. Umbokele wencha. Uzangena ini ujaha. Uzangena ini ujaha. Uzangena ini ujaha. Gambine mbisana. Gambine mbisana. Gambina. So now we have Zokuzai. Javo Muja. Kuti Zimbabwe yakuita mtungamiri mutsva. Zimbabwe yakuita mtungamiri nyowani. Nehurumende itsva. Nehurumende mpya. Makazvitarisa mukacheta president mutsva muzionera kuti nyika inonakawo. President mutsva ari kuuya neupenyu hutsva. President nyowani muzvara upenyu nyowani. Nedevelopment itsva. Nokudevelopa kunyowani. Nemigwagwa mitsva. Migwagwa minyowani. Ndandiri kutarisa road Bulawayo to Big Falls. Ndaringa mugwagwa kubva kuBulawayo kuenda kuFalls. Inokuratidza kuti munyika hamuna hurumende. Inokuratidza kuti munyika hamuna hurumende. Asi kana ndakuona kuti munyika mune hurumende, tarisa muhomwe mako. Kana ukaona kuti munyika mune hurumende munopote. Kuti munyika mune hurumende, tarisa mudumbu mako. Mune hurumende tarisa zvikoro zvako. Kana uchida kuona kuti munyika mune hurumende tarisa nemvura yaunonwa nezvibhorani kana uchida kuona kuti munyika mune hurumende tarisa mari yenyika yako. Kana uchida kuona kuti munyika mune hurumende tarisa maita ako kuti ane mabasa here. Kana uchida kuona kuti munyika mune hurumende tarisa kuti madzimai pari kunobatsirwa ari kubatsirwa muzvipatara zvakanaka here. Ndakatarisa ndinoona kuti Zimbabwe haina mutungamiri. Ine mutongi. Saka
ndosa kajini notonga chero mukahukura. Ndizovere kwa ini ndotonga uro mukahukura chini. Nokuti haziye basa rake. Nokuti havatoziva nshingo wavo. Pachigaro vakagarwa nemunhu asiriye. Ugere paipa hativa iyo nokuya. Saka tiri kuti wake isitipei mukana wendigadzire nyika hapana munhu. Wapinara mkomana? Ngangile bisana? Ngangile ujaha? Ngangile ujaha? Kono munyika ese? Yomula munyika yose. Bakuru wenyika yose Zimbabwe. Bakuru ala bose benyika Zimbabwe. Vanoziva kuti nyika yatenderana, kuti nyika yavumirana, kuti president wenyika anofana kuva mutsva, kuti president wenyika anofanira kuva mutsva. Zivai nguva, zivai njaji, tarisai nguva, zivai njaji. Nyika yatenderana, denga ratenderana, nyika yavumirana nokudenga vavumirana. Vavumirana kuti munyika muno tinoda kuti muve neshanduko. Asi shanduko haiwinyore. Shanduko haitozha zinyoro-nyoro. Ndanzwa kuti mumaruva masabhuku ari kuoneswa nhamo. Kwaiwo kumasabhuku vanomuonesa zisizo. Vari kuti nyorai vanhu vanofana kunovhotera ZANU-PF. Kupi kwanoda kuti vavhotere ZANU? Pambiri. Napi pambiri? Kupi mberi kwaunoti pamberi pa? Kuva 1980 hamuna mabasa. Chibhakira chiri kuboya chiri chega hachina mabasa. Chibhakira chiri kuboya chiri chega hachina mufaro. Chibhakira chiri kuboya chega hachina mabudiriro. Chibhakira chiri kuboya chega hachina shandevo. Saka tiri kuti chibhakira chimbosiyai tomboenda kundozama payelo pachigumwe chinotapira. Icho here icho kana kumwe kuya. Icho here kana chimwe chiya. Icho here kana chimwe chiya. Kureva zinoreva kuti tava kunosarudza mutungamiri mutsva. Tinoda kunosarudza mutungamiri nyowani. Tine mazuva mashoma-shoma. Tina mazuva mashoma-shoma. Mazuva edu asara mashoma. Mazuva edu asara eri mashoma. Vhiki nouya. Vhiki imuzha. Takusarudza mutungamiri mutsva. Timushaka mutungamiri nyowani. Ini chandinoziva ndechokuti mukasarudza mutungamiri wechidiki. Chavanoziva kuti mukasarudza mutungamiri wechitukutuku. Chekutanga togadzira nyaya yemvura munyika muno. Chokutanga vanorungisa nyaya yemvura munyika mwedu. Nyaya yekuti munyika muve nemadhamu. Toda kuti wadi yega yega ngaive nedhamu rinovakwa nehurumende kuti chengete mvura tigoita mariri kuti tiwane yekumwa. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Mawadhi oga ndicho chinhu chokutanga kuti anokwerera kuwana madhamu okuti bhasopa ivhura kuti kuti ng'ombe dzedu nesu vanhu tiwane kurarama nevhura yakarewo. Kune gwai Shangani. Kune gwai Shangani dam. Munoona mapaipi ari kunzi anofana kuenda kubhulawayo. Wai mapaipi amuda kubhulawayo. Ko anofana kupfuura nemuno muwange kana achienda kubhulawayo. Ngekone zvekuwangesa anoenda kubhulawayo. Kuti mvura inge iri muno. Kuti mvura iwanikeyo muno. Ko magetsi anoonekwa achizi ari kuenda kuHarare. Magetsi timwabona kwaamuda kusozberi. Anofana kutanga apinda muwange kaari kugaya magetsi atanga aonekwawo muno. Tinoona matorisi anouya muno muZambezi Valley. Timubona makuwa amubva kune chimwe nyika. Ko kana vauya muno mabasa ngaawanikwe nevana vemuno kana mahotera emuno nemarestaurant emuno. Tosumudzira vana vemuno toendende. Mahotera medu tovana vedu mishingo kuti vana vedu vawane mishingo vewane kuti budzirire vose sozuzava zomuno. Vana mai mukapinza mukomana. Vana mai mukanjirisa umbisa nayo. Ganda rinochinja.
Vana baba mukapinza mukomana. Tateko mukambidisa mbisana. Munotanga kuona chiremerera chokunakirwa noupenyu. Mutanga kuona ulemekedzo kunakirwa kwoupenyu. Vakomana nevasikana mukapinza mukomana. Vasikana namajaka mukapinza mukandidisa Muchato wauya baba. Mabasa auya kumba kwako. Mishingo yamuyerera pashayo. Tombochinjanawo nedzimwe nyika. Tichinjanewo nedzimwe nyika. Kwete kuti vanhu vedu vanoenda vegoli. Kwete kuti vana vedu vamuda kugoli. Vegoli ngavambouya kuno maindastri edu. Vamwe vabvunza kuti ndaimbisani. Vamwe vanobvunza kuti animbisana. Unogadzira seko mabasa. Unozoti achini zvakarozi. Mabasa anogadzirwa nyore nyore. Mangwanishingo inorwisa zunyoro nyoro. Aiwaka ufani kupopoterana nevane dzimwe nyika dzavo. Autokwerera kupopotojana nevamwe vedzimwe nyika dzavo. Enda unogadzirisana navo kuti kana vane moto vokupawo moto. Inda unokumbirisana navo kuti kana vene moto vekukukoverewo. Iwe kana une mvura wapawo mvura isiri kwavo. Iwewo kana unazoona nazo vapewo zvawasina ivo. Zvanza zvinogezana nyika dzinobatirana. Waimavona anoshambana nyika dzinobhatana. Hakuna unogona kuuya kuna akatora ivhu redu. Vamwe anotichamisa akapinda anotora ivhu. Ivhu harisi kuzodzokera munhu ari kunyima vanhu ivhu iZANU-PF. Ivhu harifani kupuwa nepati kati. Ivhu harifani kupuwa nepati kana nehurumende. Ivhu nderemidzimu yedu nemabhiza yedu. Vanotaura kuti akauya mukomana ari kutora matitle deeds. Teerera unzwe. Kana usina pekugara pawakanzi ndepako, mukomana achipinda pawakagara tokupa chitupa chokuti apa ndepako. Ndopuwe mwadi yeuteto inotitondedzera kuti yeindau yedu. Vese vari kuchema panapa pana cross data tofana kupa masters kune vemabusiness. Voita kuvakirwa mabuilding, tovaka maguta. Handisi kuzoona kuti chero chinhu chese Harare. Mauniversity kunoti toda kunotsvaga hospital, kuti toda kunotsvaga mari nebasa, toda mabhengi, toda passport, toda chitupa, toda mukadzi. Toda kuti maofisi ehurumende anga ari muno, Mudete anga ari muno, Muhwange East anga ari muno, inonzi devolution. Devolution kureva kuti maofisi ehurumende ngave kwese kwese kunogara vanhu. Nokuti pane vanhu pane hurumende, pane vanhu pane parliament, pane vanhu pane economy. Endai munovaka ipapo, endai munosumudzira ipapo. Wapinda here mukomana? Vapresident vamutivo vanoda kuti yose ndau ive namaofisi ehurumende nyowani. Zvose zvinotiwa ngezvitiwe mundau dzedu mwakano muno mwatinobva. Akona kuti ngambobuda naswai tinde kupi Harare, tinde kupi futi Harare. So zvose vamuzvinotiwa neinoitirwa power. So mukomana achipinda, chinhu chokutanga, we are going to de-Harare-rise government. We are going to an Harare-rise development. Kuitira nzvimbo dzese amapandeni onke awane development wherever you are. Vekuina pokutanga vamuda kubvisa zvinhu zvose zvinotiwa kuHarare. Vamuda kuti zvinhu zvose tizvitire isiyo kuno. Maofisi edu yerichazo kuti kuHarare pepe zvekupedyo naPresident Nelson Chamisa. Isu toda kugadzira kuti patinopinda togadzirisa nyaya kuti mwana paanozvarwa ane nhamba yake birth certificate inobuda musuyo. Tikangomina mwana unotsinwa unobuda ine nhamba iye birth certificate inobuda ponapo. Government yotonyorera amai nababa kuti makorokoto matipa mumwe mukuru weZimbabwe anogona kuita kana president, anogona kuita kana engineer, anogona kuita kana doctor. Tandomucheta mumarekodzi edu ehurumende
kuzava kuti paanosvika 18 tichamuactivate kana akanga atora driver's license atova nenhamba yake, social security atova nenhamba yake. Akasvika 18 taakuziva kuti anoda kunyoreswa kuvhota, kwete kuti anoda kunonyoreswa nemutsetse. Anofanira kuti achingosvika 18 tokunyorera tsamba kuti you are now a registered voter. Congratulations, we are on our record. Government ikangida ye-CCC zose zinotiwa automatic. Mwana echirwa unopuwe namba ye. Enda kunotora chitibwa kamwe mpera chete. Zose zinotiwa ka 1. Asvika pe 18 years enda kunovhota kuya. Ndopa unokwera kuti katesi wazivikana kuti wakuka. Government inoenda marecords ose. Atini hurumende isingaziva kuti vabuda kubva kuchikoro vangani. Every year we have graduates, but hakuna ari kuronga kuti vabva kuuniversity vakunopuhwa mabasa. Toda kuti isusu tironge kuti mwana anopedza takutoziva kuti ne 300,000 per year, ende tofanira kucreata majobs 400,000 kuitira kuti pagare panewe planning inobviwa inonzi digital government. Vakutiwo president ihurumende yedu ikangongina vanoda kuva nedatabase yokuti gore rino kwabudha vana vangana kuzvikoro, vanokwerera kuti vendemberi vangana, zvose zvinove marecords egovernment yedu ye-CCC. Kwete izvi zveZANU-PF zvokuti ZANU-PF kuti hazvina basa chero kwatainda tinongofamba. Kwaingoenda ndiko kwakarekoma. Hakuna vana vese hamuna mabasa. Vose vana havana mishingo. Kuronga hapana. Zvokukana hapana. Pagedhi hapana munhu. Pagedhi hapana muyopai. Saka ndiri kuti apa ndinopinda chete nokuti uripo hapo. Hapana nopagedhi yopai. Opinda here mukomana? Ngakuine misana? Ungene ujaha? Nyaya yekupinda kwedu haisi yokuda kutora chigaro. I want to them just a weapon and an instrument. A vessel. Chombo chokuparadza nhamo. Hatiri kubvisa ZANU-PF nokuti yakabva kare. Toda kubvisa nzara nokuti yagara chigaro. Toda kubvisa mhirizhonga nokuti dzakagara pachigaro. Toda kubvisa fiye nokuti iri pachigaro. Ndandanzwa kuti vabereki vari kuoneswa nhamo. Aiwa musavhunduswa. Iwe ziva kana vati ndanonyoresa kuna sabhuku nyoresa. Vakuru vari pafoni avo ngaende kudara foni uko. Vashe vapope foni dharirirani yoko kuchana. Kana munhu achienda kunonyoresa, kana anoenda kunobharisa, ngaende kunonyoresa zvakanaka-naka. Ndani kunobharisa zvinyoronyoro. But achiziva kuti kunofanira kuvhotwa. Asi kuzive kuti kunokwerera musi wa 23 kunopedzerana nenhamo. 23 fair pakaropa. Chero vakanyoresa mabhuku rasabhuku nyoreseko. Kana varesa munasabhuku andeni. Vakati kana wabva ikoko enda uzononyoresa kuti pafazi ndanonyoresa kuti kanoenda fazi. Asi kana wambokisi uri wega. Kana wanyika mbokisi yoga. Unopemedza nhamo unoti mwe. Pana president. Pana MP. Pana kansela. Wabva wasiya. Wasiyazo. Usataura nemunhu. Usileveleka munhu. Nyarara kusvika kwaunauza mari zatu kuti apinda mukomana. Zimbabwe yedu yanaka. Zimbabwe yabudirira. Opinda here mukomana? Apinde. Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Chiri kupindira mukomana kugadzirisa number 1 education. Kunjirisa mukomana kugadzirisa chokutanga fundo. Takataura ndikati education yafa. Vakareva kuti fundo yakafa. Zvikoro zvafa. Zvikoro zvafa. Chimiro chamadzidzisi chafa. Maticha achinoshonipika. Maheadmaster afa. Maheadmaster achinoshonipika. Nedzidzo dzacho hadzina chimiro vana vacharinda chikoro kuti hazvina zvadzinoreva kufunda. Naiko kuchikoro vana vanongondira zvavo kuti vete chimira. Toda kugadzirisa ipapo chokutanga chatoda kugadzirisa. Toda kutangisa kurungisa pakaropo.
Grade 1 to grade 7. Grade 1 kusvika grade 7. Sekutaura kwatiri kuita nyika yose. So zvatimulevereke nyika yose. Sezviri kuitika kuZambia kuna president mutsva. KuZambia yo kwakavhota ngweno. Panopinda mukomana wechidiki. Panokwira mpisana. Grade 1 to 7 mubereki kanganwa iwe chako tipe mwana zara wapedza kuzara papi. Grade 1 to grade 7. Vazwari tipeni vana vazware ni vana. Government inotora over. Togadzira matextbook, togadzira mawriting books, togadzira maths books. Atinopa mwana kurakidza kuti hurumende ine mutungamiriri. Mabhuku zvose zvechikoro zvinorumiswa napresident nehurumende. Kutondedzera kuti hurumende ina vanhu vanotungamira. Kwete kuti nyika inoita kunge iri kudhiraivhwa nemunhu akafa. Kudhiraivhwa nemunhu akafa ere. Haubvunzi direction, unongonzi gara chete chero kusina kwauri kuenda. Unobvunza kuti tichikunda kunoigara chete, gara chete. Toda kugadzira nyika iyi kubvawo form 1 kusvika 6 aiwa mubereki woona wobhadhara oga. Kubva form 1 kusvika form 6 aikwainevo zuva. Asi unochibhadharawo mari inenge ichionekawo nokuti inenge yavamo mari munyika. Bhadharoka mari kana kuoneka munhu kuti mari unove nayo isonzwana. Kwete kuti ngezvinozi hakuna mari munyika, vanhu vanobhadhara nembudzi, vamwe vanobhadhara nenguku, vamwe vanobhadhara nehane. Hapana chinobhadharwa. Mweno pano vamwe tikutengesei. Timutengese zvinji zvatikutengesa kuti tibhadharire vana vedu. Soyozo apa mutiwo president zvose zvinopera yo. Munyika munonzi chirere ugochirerawo. Waiuderewo kuti yekurere nemo mwana. Asi muno munyika unorera ugorerazve unotenga nekubva mwana achikura uchimutengera kusvikira anotembera ari sekuru noutengera mwana. Musandaromanisa kuti yekunoma. Kana takuenda kumayunivhesiti mwana akuenda ikoko ende kunokuda kugadzirisa nyaya yemaboarding schools. Nanzva kuti mashoma toda more boarding schools. Toda maschools vanhu vasafamba madistance akawanda munomo wake. Mwana anosvika aneta because ari kufamba madistance akareba. We need maschools kuti anga ari macommunities akawanda, maprimary schools, masecondary schools arimo nemauniversity, not just Lupane but to make sure kuti nzvimbo nenzvimbo ine mauniversity anoenderana nenzvimbo iriko. Vapresident vamuti vanoda kuti veringise nyaya dzezvikoro. Ma-A-level schools mashoma yomunhu. Ma-university kwaitokwera kunda kuRupane kana kuSalisbury. So vamuti vanoda kuti ndau nendau tikwanise kuti tiwanewo zvikoro zope zhuruzhuru, ma-high school nema-universities. Mwana akuenda kuuniversity tomupa loan, tomupawo grant, hatichadi kuti anga achipiwa mari nemubereki. Akufanira kutotarisira mubereki. Takukudzidzisa kuti uye uri muindastry, nyika yanaka, rugare rwawanda, zvinhu zvakanaka. Vana vanoda kuuniversity vanopuwa loan. So imwe vazwana mutinobvise mari kupa mwana kuti ende kuchikoro. Mwana unozviponera anozuzwa nemari anopuwa negovernment. Imwe namwe mosara munoitira pasha. Togadzirisa ipapo kuchikoro syllabus iri kudzidziswa ikoko necurriculum iri ikoko panopinda mukomana makala hamba. President waitokwera kurumisire syllabus yakaremera makala bye bye. Ene vamwe havanzwisisi Vamwe havatowisisa kuti madhara angu kana mukomana akapinda, madhara angu kuti mpisana angu chembere dzangu kana mukomana akapinda, vachembere kana mpisana akangwina 65 years and above. waibva 65 Zvezvinoitika kune dzimwe nyika zvinotikana kune panopera mwedzi pera kwemwedzi woga woga kobo mari muhomwe mako opinda ine mukomana, opinda ine mukomana, opinda ine mukomana, vakatore pensheni yo vane mari pensheni yavo yavakatambira yakadyiwa muna 2008
nenyaya yekuchinjwa kwemari tinoda kunotarisa case by case. We must compensate vanhu vakabirwa mari nokuti mhosva yehurumende vanhu ngavaite mudyandikere kwete mudyandimire weZANU-PF. Kubva 2008 vakatore pension kune mari dzavo dzakalashika. Vamwe havachina pakaro pano president kuti kubva 2008 tokwiririra back tiri ngenu nonhu imari yejaji muze kwamuri futi. Tagadzira ikonomi yedu tikarumisa muzvipatara mune manaka, muzvibhadhira muno varunga, tinoda kuita hospital per district, toda kuita zvibhadhira clinic per ward, every ward tive nemaclinics, tractor per village, village tive vanhu netractor, vasatari nemombe nemadhongi vanhu vezvichingisema vakasara. Hurumende kana yanaka, tractor inenge iri pavillage vamwe vanobvunza kuti mari inobva kupi? vanobvunza kuti mari yakona inobva bvunzai kuti ZANU-PF mari yokutenga mota 2500 dzekameni makaiwanepi? Kana mune mari iyoyo endesai kumaambulensi, endesai kumatreketa. tengani maambulensi, tengerani vanhu matrekta, mumise zvibhadhira. Iwo unotendereza vanhu nemabhazi wechite vanhu vanatsohukukumba uku, vanhu vanyara kulamuka vendira kachikenyini asi kuda kukwezva vanhu nehuku nokuti kwapindwa kuelection. tikulamuka tichisiya mizi titovera tukukwana. Munhu angada kudya huku akuenda kuelection komusi wega wega anodyei. topuwe huku last kuda kuelection mazvosi aya Pamwanokuwa hupfu upfu kuti uyaiti kupe hupfu wonyengedzwa nehupfu. Ziva kuti kana uri hove iri kuredzwa ukaona mureza uya nehwemisi yakareba, ziva kune poti yari kunobikirwa yakarebawo. kupiwa uswa woziva kuti kana uri munhu unobhate hove ukaona unoposera uswa uzive kuti there's something wrong here. Uda kutengwa nokukwezwa neZANU-PF. Ina handisi kuuya nehwemisi, ndiri kuuya ndichitaura kuti Zimbabwe we muri hove dzakanaka, noda kuti muwande mugare mumvura muchienda kunoita vana vakawanda nekugara neupenyu hwakanaka. Ngakwirimpisana? Kupinere mkomana? Kupinere mkomana? Kuma-MP handina nyaya dzakawanda. Nemakansela? Hurumende yemkomana? Hurumende haisi dining room, haisi restaurant, haisi kitchen yokunodya. Ukada kunodya tinokuroora mujere. Mutungamiriri ziva kuti kana uri MP ukasadzoka kuvanhu tinoda kupa vanhu right of recall kuti uyu hasi kuwanikwa kuvanhu. tinopa vanhu masimba kuti veushove bhekugare pasi. Kana ari semaminista haugoni kuita minista wefinance samutuli nyika isina mari. haungave minista unenge samutuli nyika haine mari. Kana nyika isina mari basa rapera. kana nyika isine mari finish. totora mumwe ari kuno kudheta anogona kunoita mari, vane mabhizinesi vanasantole vanogona kunoita maminista ofaita. kureva kuti munhu aite chigaro asingadhilivhi. Kansela kana takupa basa harisiro kutidira mastenzi nekupa mari. Kansela ziva kuti unoshandira vanhu. Moko yekuronzera kama wakaringanzira ukatarisa mugaba kudapira munyatso tinokutorera mombe nemukaka wacho negaba. Ukanga usingaiti basa rako tinokubvisa. Toda ma-MP anomirira vanhu, makansela anomirira vanhu, napuresident unomirira vanhu. Ina handizokunyadzisii kuna naUnited Nations kutureka sikafu kuchipisa. Toda kunoona zvirumbi
English. Turn over French. United Nations. United Nations. Pekuti uchibvamo wapedza kuvataurira chirungu mari inoteverera chirungu chavataura kuti vakaenda kuZimbabwe. Upeja tete kuyamba kutovera kuti kwakale kuZimbabwe. Investment. Because attracting investment in the country. Bashova investment nokulevereka chikuwa chete. Don't buy security to that investment. Don't buy security kuna vanoshango development kuna. Hakuna anobudisa lithium muno kana gold muno isina kuita beneficiated kana valued. Hakuna unobvisa zvicherwa zvomuno zvisina value kuti value yakona imari zvinga pashe penyika. Pasacherwa pesa maindustry ipapo. Pazikuchiwa pakalomo industry je. Parikubva timba ndopaneswa mafactory ipapo. Parikutemwa timba ndoike factory pakalomo. Panocherwa kondo paneswa beneficiation ipapo. Malasha pakalomo. Kuitira tive nemabasa anopuwa vana. Tive nemishingo inopuwa vana vedu. Opinda remkomana. Opinda remkomana. Ndete ndapedza nemi Wange East. Wange East ndapedza nami. Unowirira nesere kumurikisa president mutsvamu. Kuno takanga tichifaranga tine mutsepeto weprocess pandanzwa kuti kune mahunga nekumwe kusafarawo kune vamwe. We want us to have unity in the constituency. Because inini semutungamiri basa rangu nderekuti nditarise chokwadi chiri kuitika. Tina siyahamba sonke lotando. Tina siyabambana. Tina siyanqoba ndawonye. Tina sithi hayi izandla siyagezana. We don't want division in this constituency. Saka nataura yes, pana mistakes anogona ngakaitwa from underhand. And I must apologize for those mistakes on behalf of the institution. On behalf of the party. But those mistakes no gazirwa. But for now, we have an objective to make sure that we kick out darkness out of the land. My mistakes here are not quite so, but one way no. The Mukubila would batana tip, be said with Tema, Mukomber with you. Saganuku Kubila Pana President Mofotra Triple. Pana MP Mofotra Triple. Pana Katla Mofotra Triple. Asina Kumbirisa. Now, kuno makata ma nominations mukatipa 2 candidates. Yokuno makata ma nominations mukatipa ma candidates mabili. I think there were 3. Why bakabeli batatu? Process yenu not kuno nominate kwami. Process yetu ino kuno sharwani. Nomination is not an election. Sorry, nominate at my election. Once ma nominate taona vanhu vamunoda kuti vagamuche. Mukangolega kuti nomina nominate vatamura. Zotenga kuno makanominate ma candidates enyu. 3 of them, who is the 3rd one? Clement Muwe, Bonda, and Sanzoni. Zino makufamba kwazo pane zimwe zvinoita kuti hazvina kufamba zvakanaka. But hatichiregerai kuramba tiri pakusafamba zvakanaka tinogadzirisa kana tahurumende. So nyaya yenyu ndainzwa nyaya yenyu ene ndataura ndikati ndinokumbirisa kuti Wange musaregera Wange East chienda mumaoko eZANU-PF. Muri kuvhotera Triple C here? Saka ndakumbira kuti vasanzole vana
what song are you put the MP with? And I'm not saying a committed man is committed. Saganataura and Gandaku Kumira is a president. But you was a president. What was Santola? You were Basira able to win a one Rega Muno MPT win president Munyati win it when a woman that gender Mashoko Atawirana Basatola Wati or Kumita Basero. Basatole musita urire kuti makumirana ere na president bakasarakana hii basatole tombashaji basatole kurebereke mmoga Anjo zibaka Levani dade. Assise Dade ni sirieni. Levani dade ndoni. Nana olebeleka. Ibo ishibara sini alipata. Undiwi. Wasibi. Zofra uzika andi. But mo wa murwa. Undiwi. Ndavakumira kuti bite maniki vakumira kubaita olevereka soto tosolevereka tiri pamwepo ndini ndamutendedza kuti ataure ndasemtumamiriri I want us to have a new great Zimbabwe without any person who elects your uniform. Vakuti sotungamiri havati kuti tive nenyika inano zvinhu zvokutovenda tisora toda kuti tinde tikabatana handini mabasa ere wangeiswa mazvibatana mose wangeisi saka vatiri kutovhotera paMP vatiri kuda kutovhotera paMP ndibaba vabhonda Baba Bonga Joseph, you must reach out to everyone. We want a president for everyone. We also want an MP for everyone. And a councillor for everyone. Vakuti president Bonga, unokwera kusvika kuno wose, so that tiwane councillor for everyone wose, MP one wose, na president wose, one wose. Ngembine mbisana ngembine. Ngembine mbisana ngembine. Kamisa ho. Ndapangubonga kukuwana bata kuwana wedropa vachamisa kundishanganise mukuru wangu Jerasi. Ndinopa kutenda nguva ndapuwa na president vatisanganise pamwe tichete na Jerasi Sasole. Vavona rindu Sasole mukuru wangu zokuti ndoda kukopa mukunda. Wao wababeta politics. Ndikushumira kuti ndikope kufamba kwavanga vachiita mupolitics vasanzole. Nokuti vasanzole kana vesipo mberi kwangu hapana kwandinoenda kumberi kutenda. Nokuti kana vasanzole vasipo mberi kwangu mberi kwakasviba hapana kwandinoenda. Maya mahingo ndaitinditi mukuru wangu sori kana ndakakutora. Nemazuva ndoda kuti mukoma wangu Sansole ndiregererewo kana pane pandakatadza. Zinowanika kuronga Jerusalem. Chamisa wewe? Ndopamuboga kuzvabanata. Babaina tikwende jane na Vasasole ndavatokoso kwenda navo hapana watinosika ibasi yegunende sina driver. Ndoda kuti zile kutifambe pamwe na Vasasole kana vasipo hapana kwatikuira. Ndinokuda mwenye ndikuda kuvabona. Nditobvaiti baba izvozvi ndikupinda kuvaona. Kuna baba mungave akuti atitokuenderana. Ini ndikuda mwenye ndikuda kuvabona kuti tilevererisa. Kuna vanoti nokuti TPC ndio muhosi. Nokuti TPC ndio muhosi.
wese president w'umuntu wose president wewe muntu wese MP w'umuntu wose MP anegari wewe muntu wese kansila w'umuntu wose kansila anegari wewe wose nyika ne muntu wese wanigwa w'umuntu wose zese zvakatobana mishingo w'umuntu wose mabasa muntu wese naya mawe nemazira notenda Obinare mkomana? Those are Tinodaran who are not terera. Honorable, that's very good. That's the spirit. Sivandivanye, Simunye, Siahamba se, Siahamba se, Siawina se, ndo tinoboka kuti todda vanhu vanohwira toda kuti tikwene rwendo rumwempera tikwene tiri pamwempera tiwine tiri pamwempera tikatadza kuwina kunokuhwa ngeeast tikakuuya ndobata vanhu vaviri vanokuhwa ngeeast havana problem apa tinoita hurumende straight muchitokisi tikangokona kuwina wangeeast yei vapurezidendi vamuchina vanhu vaviri vanhu sio pano hatine problem ndinongosvika ndoti baba Sanzole baba Bonda uyala makatitadzisa kuenda muinda hurumende tokisi vava vaviri ava vana ndandu tikangokona kuwinayo pano purezidendi vanova vapurezidendi ka vanoishangosunga vaSanzole nevabhonda panga pakati nejeri haiwa kupanana mufaro nekukurudzira I'm so happy vaSanzole vataura zviri pamwoyo pavo Bonda ataura zviri pamwoyo pake ndo zvinoita basa irori raifananga rakaitwa nemakurukota angu harina kuitwa asi basa rababa nderekuti pasina kuitwa nemukomana unoitwa iwewe pasina kuitwawo naamai unoita iwewe ndosaka ndaita zvandaita izvizvi zvedu zvifambe zvakadii opinarembisana andina ujaha notenda baba tinoda kuti mubate basa toda kuti mubate shiko rakasiyiwa navaSanzole vakava varipo shiko wakasiyiwa navaSanzole vakava varipo vari pane navaSanzole ndani kuti vaSanzole kuwai baba tinodawo maMP akaita seaya vanoziva kuti you serve and live ndo zvatoda kudzidzisa pandiri kupinda inini handidi kuita ngemunangapo akapinda kanovaurambiramo kana ndapinda ndofana kudii kubuda ndo zvinonzi kutungamirira mahitas akafanana nemanepukeni kana kuti madhaipa anofana kuchinzwa kuti mwana agara ari comfortable mwana iZimbabwe handizve a few words Shandugo mu Zimbabwe. Shandugo mu Zimbabwe. Motivaka Zimbabwe. Ukutanga kuti sewenze pamwe n'abantu. Zimbabwe kitachiri kuti vote kopejera kuti vote Zimbabwe. So ndumuda kuti kuna president ndoboga kasa nishajino ndapiwa ndio zvatumuta inofana nerelay kakunyana kana uchitanda unosira umwe autokwira utobone so ndiyo gaunotubula utachingora so mshino wetu wose ibautu pamwe mpera mshino ndire mbere tabo tatenda vaSanzole chichuo changu kuti imi na mkoma jealous muwe ni chinhu chete chichuo changu. I'm praying to God that you are one because you're one blood, you're one people. Yes, I wish you one and may this be possible in Jesus' mighty name. Thank you. Ivo vaSanzole ava na jealous vanhu vamwempera vebhatane pamwempera kubude chinhu chimwempera vanonamata kasa president kuti kuve norunyaro rwakadaro Notenda
Taburan Makansela we Patuse, Makansela we Patuse, so that we are able to deal with the issues. Makansela, Makansela Sigani Yokuno, Makansela Sigani Yokuno. Makansela Sigani Yokuno, Mina Sugari. Sigani Makansela. So yes, the name and the word, just the name and the word quickly so that we introduce you. Time is running out, you know, I'm supposed to be in Big Falls. I'm supposed to be somewhere else outside Big Falls, so I really have to drive it now. 2023. Name and what? Jim Due. No, Jim Due, Councillor, Ward 16. Kalisutu, say Ward 15. Angene Msigana. Eugene Spanda, Ward 17. Dropa, Ward 6. Wanda Nive, Ward 20. Stanley Torina, Ward 18, Tete. Valeta Moyo, Ward 14, Makwanda. Opina Msigana. David Tembo, Ward 19. Opina Mkomana. Christopher Spanda, Limananga Ward 4. Opina Baba. Morris Spanda, Negatambe, Ward 13. Opina Mkomana isi. One Shuma, Ward 12 in Rwanda. Opina Mkomana. Konda, Kamatipi, Ward 11. Opina Mtaya. Only Tanjo, Mateblegno, Tiara Council. Opina Msigana. Baba Chuma, Ward 5, Tiara Council. Opina Msigana. Thank you very much. President Andrew. President Omcha. President Noan. Ujaha. Uwadila wepiwe. Uzangena hini ujaha. Uwadila amakatsela seti. Azangena hini. Vota mchaka 23 umuti hai upresident sangenesa umfana. So we shall vote for triple C. MPs ya vota in triple C. Baba Bonda. Councillors ya vota in triple C. Konapo Jombe Bata in triple C is not Citizen Coalition for Change. It's Chimpa Chevana Chinonaka. Chabana Chinonaka. Anasi kuti Nambia Chimba Chevana Chinonaka is what? It's the same. Ah, triple C. Chimba Chevana Chinonaka. So we vote for triple C from president to then. Once we have done that, we have managed to bring in a new government. Then I'll come here, we'll have celebrations, get ready in your mouth there, prepare your stomach. Kumusha, inyama, and drinks. We have to celebrate because the real independence is coming on the 23rd. Makorokoto wange makorokoto. Go and work and let us work for big things. Work with others, let's unite. Thank you very much. Thank you.